Gift Siziba Ostallos uyo aimbova deputy spokesperson we apiwa award South Africa. Ndirikuona vanhu vakawanda vari kutraya kubatikana nazvo, vamwe vari kufarawo. Inongoziva vanhu zvandipefanira kuti muri kupanana maaward echi imimi for what? Award raari kupuwa iye ndiye anyora ari kuti in Johannesburg at the Canon Collins Annual Scholars Conference celebrating our 10th anniversary, over 140 scholars and alumni gathered to explore this year's theme, The Power of Us. I was deeply humbled to receive the 2024 Changemaker Award from the Canon Collins Scholarship Trust. Thank you to my fellow scholars and my colleagues in the alumni network for their unwavering support. As I reflect on this journey, I'm reminded that our academic pursuits are not only about individuals' growth, but also about collective impact. The academy, we begin to the academy, we will always return. Saka vanhu ndo pavanga vari kubvunza kuti imimi saka kana muchinzi muri kupiwa award irori, muri kupiwa award rekunzi change maker chii chamakachinja, ndipi change yamakaunza. Unongoziva vanhu vemuZimbabwe kavanenge vachitaura kuti but guys zvimwe zvacho zvimwe yatarazvo kuti mascholars chinchi hazvisi zvepolitics. Unoziva kuti maZimbabwe vangori funny sometimes. Saka guys ndonyaya iripo iri kuitika, angopiwawo award rake kokusaidi koko. Ndonyaya yemuri kuona iri kungobvunzwa Ostallos award nderechi, ndo award racho uri kutaura nezvaro, hapana kana yakanyanya. Ndonyaya yacho iripo. maZimbabwe ane drama.